Trevor Ncube anova one of the bosses vekuAlpha Media uye achikritisisa mutungamiri wenyika pamusoro pekuaresta aiwa his senior journalist Blessed Dara Muhlanga. Panguva idei anouya achivaaccusa nemashoko avakataura. You still remember mutungamiri wenyika akamboshedza majournalist panguva iye achitaura mashoko achiti aiwa ine vakomana handina maintentions ekurana beyond 2028 ende mukomana anonzi Chivhayo handimuzivi. Panguva inoi panapa anouya achibatwa nemashoko ekunzi aiwa anotaura mashoko achiti aiwa majournalist vanoplaya a critical role in the society. Sanda pana mashoko anodanyirwa panapa unobva subscribe like on the bell icon. Tinoda paindwa Trevor Ncube mudanyira chiti a few days ago President Mnangagwa told editors gathered at his offices that journalists play a critical role in society. We didn't believe him. After giving him a chance, we have learned not to believe anything he says. Almost in the same week, his goons were after Dara Muhlanga. Blessed is in detention for his work as a law-abiding journalist. Ndo mashoko anomudanyirwa panapa vachiti #journalism is not a crime, #free Dara, #press freedom. Mashoko ari kuyatogwa panapa aiwa naTrevor Ncube achiva achiaccusa mashoko aiwa neaction yakaitiwa yekuaresta Blessed Dara Muhlanga. Zvinzi aiwa mukomana ari muri journalist hapamborina kana violence yakainsista kana zvakashata zvakataura angoexecuta angoteka role yake pabasa rake raanoita. Vakomana aiwa vane fana answerable pane mashoko avakataura ndo vana Bombshell Geza Makomana War veterans achiva achiti aiwa panapa sezvakataurwa nemutungamiri wenyika kuti aiwa majournalist ndo vanotora a critical role in the society ndo the same zvaitiwa aiwa nemukomana aiwa Blessed Dara Geza. Imbonidzai mafungiro enyu ndoti kudii pamusoro ma-accusations kuiswa pamutungamiri wenyika aiwa one of the bosses vekuAlpha Media. Ine comment section medu mutidze mafungiro enyu aiwa. Comment section medu musana subscribe or like, turn on the bell icon.